toda kutenda Mwari nechipo cheupenyu, chipo chenyasha dzekuoneswa zuva rinonzi nhasi. Vakawanda vedu tanga tine chishuwo chekuti dai tapinda mugore dzva ra2023 hatina kuripinda nekungwara, asi rapindiwa nekuti Jehovha varatidza dzimwe nyasha, vatipa chipo cheupenyu. Takambotsanangura last time tikataura pamusoro pekurwadziwa mukati meupenyu. Zvinhu zvakawanda zvinonakidza, woita zvinhu zvakawanda zvinorwadza. Iwewe gore rapera une zvawakasangana nazvo zvakakufadza nezvakakurwadza. Saka takatsanangura nyaya, tikatarisa, tikadzidza kubva mukati meshoko raMwari kuti kurwadziwa muupenyu kuti shoko raMwari richiparidzwa, kana paunonzwa shoko raMwari wanikwa une attitude yekuda kunzwa shoko raMwari, reasons why the Bible was written. Tisati tapinda pakubata musoro wenyaya wanhasi, ningati nini first reason, chikonzero chekutanga chakanyorerwa Bhaibheri ndechekutsanangura kuti Mwari ndiani. Who is God? Who is Jesus Christ, the Son of God? What is the work of God mukati muupenyu? Basa raMwari nderei kuvanhu vaakasika? Mwari anomboita nezvii kana ari Mwari? Ndo first reason yakanyorerwa Bhaibheri. Hakuna kumwe kwatogona kuwana tsananguro iri accurate pamusoro paMwari kunze kwekuti munhu averenga shoko raMwari. Second reason yakanyorerwa Bhaibheri kutsanangura Kristu after muchinjikwa. Kristu paakafa pamuchinjikwa ane zvinhu zvaakakambulisha prior to his death on the cross, nebasa rake after muchinjikwa, after ma-events ose atinoona Jesu Kristu achiwegwa pamuchinjikwa nekuzomuka kwake kuvakafa, zvinotsanangurwa mukati meshoko raMwari. Another reason, regai nditaura ketwa kwazvo zvakaakamutswa naKristu after muchinjikwa, ndo imwe reason inotsanangura basa reBhaibheri zvarinotsanangura iro pacharo. Mukati menonguva yemasikati toda kutarisa nyaya